Tikuendera mberi neprogramu yedu home away from home kunoko kuGuruve prisons. Tiri family week, mafamilies anenge achita reunite nemaprisoners kana kuti mainmates hama dzavo. Panapa ndina mukoma vandinavo ndichaita kuti vazviintroduce zita ravo kuti ivo ndiani. Mukoma makadizoni? Ndinofara makadiro. Tiripo. Ini ndinoitwa mukoma Tatenda, ko imi munonzana? Ndinoitwa Alec Webster Mazivananga. Mukoma Alec Webster Mazivananga. Yes. Kuri seko kunoko? Kuno kuri right zvisingaiti. Kuri right zvisingaiti. Kana muchiti kuri right zvisingaiti mukuti chii? Nokuti ndakatorwa ndiri mukati menzvimbo yemvuru. All right. Ndichisvikawo mukati memusha wedu weGuruve prison. Ndakabatwa nenyaya yekurova mukadzi. So ndimi kuneza nyaya yekurova vakadzi mudzimba umu. Chii chakanyazoitika ndiudze mukoma wangu? Inyaya yekuti ndakanga ndiri kubhendi. Chibva kunoridza kunonzi kuchecheche. Ibhendi rakaita sei? Bhendi redereke yamaboys batasiwa namukoma Nicholas Zakaria. All right. Maridza pamwe chete namukoma Nicholas Zakaria. Na lecturer? Yes. Okay. Maridza gitara rakaita sei tisati tapinda munyaya yenyu? Bass guitar. Ndimaiti tamisa zingaiti? Zvekujambisa ichazvo. Okay. Chii chakanyazoitika kuti muzotanga kunetsana naamai kumba? Chakatika ndechekuti ndakanga ndiri kubhendi kuchecheche uku. Ndabva ikoko ndichiuya kumba. Saka semunhu anga akati nuwirei ndakangosvikawo pamba ndobva ndabvunzwawo zvimwe zvakaoneka mufoni mangu. Girlfriend. All right. Saka ndopakabva ngokukandawo kambama kune madzimai. Vabva vatomhanya kuno report. Apa ndimi mune mhosva? Apa ndine mhosva. Vakanyasovhunza vachiita sei kuti muzosvika pakuti ndakukurova iwe? Inyaya yekuti munongozoka semaartisti sevaimbi. Ndingati pane mwana wandikaitawo kusaidi. Saka mwana uyu ndakazokanganwa kubvisa mafotos kana kumaviga. Ndakabva ndauya pamba madam Mvunguswa bva wabata foni. Zvakanzi ko mwana uyu anenge akafanana nemi ndeupi. Ndakati angakura zvakadii ko mwana uyu? Mwana uyu tara kunogizvo izvi ane gore 6 months. Ndezvamanje manje? Ndezvamanje so izvozvo. Saka ndopa wakandibvunza kuti mwana uyu ndeupi, ndakangoti mwana weshamwari yangu. Akafanana nemi? Akafanana neni. Ndakati aiwa murume yedu taura chokwadi. Ndakati dhaba rakazotaura chokwadi. Ndakati mwana ndiye wangu but ndanga ndatokanganisa kati ndatoisa mhosva. Matonyeba kudhara kuti ndiye shamwari yangu. Makugezera shamwari nyaya. Shamwari nyaya. Asi nyaya ndakazobvuma zvangu, ndakazoda kukumbira ruregero kuti achindiregerera vakachingoti hapana ndakutoenda kunomangara kumapurisa. Ndopa akatoenda kunoripota kupolisi. Polisi. Matorova kudhara? Ndakatorova kudhara. Mukoma wangu hamusi kutaura vakangokubvunza mati mwana ndiwani? Ndiwe shamwari yenyu? Ndakatanga kuramba ndichiti mwana uyu ndiwe shamwari yangu. Saka mwana uyu akafanana neni. Chii chavakazobvunza chakaita kuti muzovarova? Vakati imi nekufanana kwamakaita nemwana uyu ndiwe shamwari yenyu. Fesi nenyu zvafanana sei? Ndakati vakarwadza. Zvakavarwadza. Vanotaura chokwadi vakuru kana vachiti chokwadi chinodzimba moyo. Chokwadi. All right. So after vazenge vaenda kunokumangarirai kumapurisa, makatongwa nemutongo unonzi chii? Mutongo wakanditonga inini. Ndakapiwa 6 months in prison. Japan. All right. Saka izvozvi so ndatomanyawo ndakutoenda kune wechitatu kuti ndichipedzisa imwe yacho yasara. All right. Makazokumbira ruregerero kuna Maiguru? Ndakakumbira ruregerero. Vakati chii? Vakazvitambira sekuti ndiye mukadzi wangu wekutanga, ndiye munhu wandakaita naye mhuri. Saka zvedu zvemabhendi zvokuti wakaendawo musango uchinoridzawo magitari unowanika dzimwe dzimba futi uko. Saka makatadza kudzikunda? Ndakatadza kudzikunda. Okay. Nodara kuti tiri pafamily week. Vari kuuya here Maiguru vachiuya kuzokuona iwo kunoko? Ndinofara zvingaite kuti vatova nemazuva mashomana navatobva panapa apa vakatondiona. Imimi makavaregerere kozi vakatouya? Ndakavaregerera kuti kutadza kurumu vanhu. Okay, munodawo kuti kudii kune vamwe venyu vari kunzoko vari kuita basa rekurova vakadzi, rekurova vasikana vavo, rekuabusa vanasikana kunzoko? Taura chokwadi, vakomana vari kunze kurova vakadzi imhosva, kutotuka mukadzi imhosva, kunongedzera imhosva. Saka chakanaka ndechekuti kana watadzirwa garai pasi mutaurirana pasina kurovana, pasina kunongedzerana, kuitira kuti usapinde mumatambudziko.
Alright. Pazongoshota gitari dai matombondiro maingorova gitari chete mamusingaimbe aiwa kuimba ndokubasa zvokuti kutaura kwandikutoita pamusha wedu uno weGuruve Prison ndane almost 7 masong andagadzira epano. Okay. Muda unyasonotibata kuti tititi yandikarowa panapa inonzi chimbodzinzikisai futi. Right. Chikwata chaita mhezveri tora matano iwe uone zvekuita basa rifambe zvinobatsireiko kugara nenyope inokutadzisa kuti basa rifambe. Chinenge chichirira pano paGuruve Prisons. Makatorekodera mazonga asati arekodwa. Masonga asati arekodwa zvokuti nepana patiri panapa nagogo wedu wekurihabhu ndiri kutungamira ndine mukuru ndikudzidzisa umwe wasungwa beyangu kunyaya dzekwaya zvokutoti paindependence apa kana zvitokwanisika tonopusha tononakidza vabereki vedu. Alright. Mati mimi makamboridzira Kiyama Boys na senior lecturer Zakaria. Yes. Vanhu vangononge vachingoti mutinyebera uchimborova yewani yavanoziva kuti yakanyasota mukurumbira yacho tizive kuti ndimakarova bhesero dzinei dzakaita mukurumbira dzakawanda kukiyama but rega ndoda kungokurova mbiri chete handiti tererai kwamuri mese mbavha tererai ini ndotaura ngatitendei Mwari kudai pasinaiwo maibiraniko ichokwadi maibira muri kupiko ndiyo imwe yacho. Right. Tobva tazoti padai yakaita mukurumbira zvingaite rega ndiimbe tichidai varume ndave nemubvunzo chinonzi rudzi chiko ini zvandinetsa Mwari akasika vanhu vaviri mukadzi nemurume haana kusika rudzi akasika chinonzi munhu. Okay. Yes. Apa ndazobhilivha manje apa chakaipa. So ndinovimba kuti madzidza zvakawanda munomo mujeri madzidzisawo futi mhuri yeZimbabwe kuti kurova mukadzi akudiwe, kuita hasha akudiwe. Kana wangopara mhosva yako kunze kune watadza kungozvibata hako, kana wazobatwa bvuma mhosva kuti zvisazosvike pakasvika mukoma kuti vakazosvika pakurova mukadzi and then result yacho vakapara mhosva kaviri yekutadzira mukadzi obva vamutadzira futi obva vanzi enda kujeri. So mhosva vanhu vaMwari ndatingogara tabvuma isazotisvitsa kwatasvika uko. By so doing Mtatenda Alphonse Mapiri, tiri kuSly Media TV. See you next time. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.